manuwero yedu yakaunzwa nani namambo dhuterere naFretz, guys. But anyways, before taura nyaya ndiye manuwero, this is your girl Nono Bang. If you find it helpful, don't forget to subscribe to your girl Nono Bang. Don't forget to press the notification button. Thank you guys for watching, guys. So pane this song yakapinda yani 3 days ago, yeah, now saying 3 days ago. Mambo dhuterere naFretz ndiye manuwero. Guys, sezvo makanzwa Fretz vakaimba zvinhu munondibvisa mumafuro manyoro muchindita sei pepe muchindibatsira vachida vasingadi hanzi pane unyoro muchindisa pakanaka, guys. Pane pambonyasonati mwari ka upenyu hunenge hwakaoma zvemachokwadi, but mwari nyange zvidii vanotokusimudza chete vanhu vachita sei vachida vasingadi. But guys, before tasvika ipapo, guys, makabvona kuti masong ese amambo dhuterere anongoti ndiye manuwero. I think vanenge vasina zvimwe zvekuimba inini vanozongoedhera havo, but ndiye manuwero makabvona kuti havaisi kana ndimbotiwo ndiye mwari kana kuti ndiye jehovha ndivachingoti ndiye manuwero. Amen. Muzondudza in the comment section. So that song, and then I would give it a 9. Why am I giving it a 9? I just feel like the way they sing that song, munondibvisa mafuro manyoro, munondibvisa panotonhodza. I just feel like zvikuraima nemamwe magospel artist, but anyways, that's none of my business. So guys, anenge anotokopera, guys, because mamudza kuti voice raFretz rutange raMatthias Mary ameno pamwe ndindenga ndazvinzwa, but then at some point ndangofarira pekuti hana chikwereti nesu anotidzorera mwari zvatinonamatira anotidzorera. Guys, to be honest, ini nangu personally nyazvonotika mwari tinotovatadzirawo zvevachokwadi, but vanongotidzorera nyange uri mutadzi, nyange uri mhondi, nyange uchiuraya, nyange uchiponda, nyange uchiita sei, you make sure he returns it to you, guys. For that I want to thank Lord also. The other thing, guys, zanza auparare umambo ndeweropa. True, guys, umambo ndeweropa, nyange tikada kuti zvidii kana zvidii aumbofa wakaparara chamwari chezvo. So for that again, guys, let's pray, ngatiende kuchechi and listen to you. Inangu ameno pamwe ndini ndege inangu voice ramambo dhuterere personally. If I listen to his music, it actually makes me kuti nyangwe ndakatombutiza mwari, ndakatokangana mwari, ndinoita sei ndinozvidzorera, ndinototanga kutonzwa kuti mweya wangu akuti timbodzokera unonamata. Hanzi saka nditendere ndipupure. Guys, hanzi anotidzorera mwari, nditenderei ndipupure. Yeah, sure, guys. At some point, if I make it in life, not if I make it. Okay, for the gift of life, ndipupure, guys. And also, guys, yeah, totindofunga to Fretz pakatoimba that song. He actually saw good now. He's getting successful. He now have a car and a lot of things that we don't know that is behind the scene, guys. For that, he actually intended in the. So make sure at another end, then this featuring Fretz na Mambo dhuterere. I don't know what, but this is amazing, guys. And the song is actually wow. Imagine, guys, but you, because we are lazy in life, you don't want to pray out. Unongochotuka tunda kuenda pana sekuru vai sivanu vedu mupasempati family yakaenda kunani kuna gogo iyo kuda kutenda kuna gogo tinobudira vatanzwa mama dhuterere atiti ati andidi kubudira negwenzi. So guys, thank you guys for watching. We'll see you guys. Don't forget to subscribe to your girl Nono Bang on the subscription button. Press the subscription button and you'll get more music creations. Thank you guys.